gore rino tinovhairirwa tikazvirega haye ende kuvhairirwa chaiko chaiko right. Zuva adarika mashoma aya vamunangagwa vari kuzikanwa vari kutenderera vari muchina vanga vachienda kumafactories nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Izvo zvinoshata but pane zvakataurwa nevana veZimbabwe. I think ndo zvimwe zvinhu zvinozokonzesa kuti this whole thing zvibva zvaitika nhasi zvatrigger kuti zvinhu zviitike. Hazvina kumira mushe. Tanga nekulike this video kutira kuti vazive kuti chakachaya right. Nyaya ndinayo nhasi yakamira yakadai so mashoko ari kubva kuna vamunangagwa vari kuti honored to meet with President Xi Jinping in Beijing ahead of FOCAC 2024. Our discussions reaffirmed the strong ties between Zimbabwe and China as we look forward to deepening our strategic partnership in key sectors. Nyaya yanga iri kunetsa ndeyekuti vaingonza vari kungotenderera vatombosangana neflag yavo papakaizopa flag vakatofara vakatorwa foto neflag yavo yenyika yavo shuwa munhu wapresident angatangirwa naRamaphosa angouya manje angouya vatonosangana naJinping ko ivo vari kufambire chii zvikanzi problem ndeyekuti mapresident vane economy inoshanda havadi kudhila nevanhu vane maeconomy asingashandi. For example zvafano paipa nonzi if you have 3 broke friends you will be the 4th one. Ndo nyaya yacho imwe ingaripo kubatanidzira. Saka manje pana panhasi tiri kuita kuvhairirwa vanhu veZANU-PF vari kuita kufara zvisingaite vari kuita kucelebrate but these people are crazy. I'm telling you zvinhu zvacho zvavari kutaura we understand kuti vamunangagwa vaenda kunosangana naJinping handiti but chimwe chinhu chatinofanira kuziva semaZimbabweans chekuti kana vachinzi vaenda kunosangana naJinping havana kuenda on behalf of ZANU-PF. Chimbomirai kuti jairire vaenda kunosangana on behalf of Zimbabwe havanoenda vakamirira ZANU-PF vaenda vakamirira Zimbabwe. That's it. Ende kana vakazokoromora zvipande iko kana zvikwereti zvinongosara zvichifanira kubhadharwa nemaZimbabweans. Uri kuzviona ndo imwe nyaya inenge iri panapa. That's why uchiona kuti isusu hatimiswe tinototora chero nyaya yetetanzwa toda kutozviongorora kuti chii chachiitika ende toda kutotrial by all means kuti nzwisisa kuti papa chitaurwa nezvechiri papa zvakakosha in future kuitira kuti mangwana unozoudzwa kunzi aiwa papa kunoti nebande remari yakati mabooks edu munozotangira papa kuitira kuti but zvikwereti zvese isusu tatakaningina and it will be too late because zvimwe zvacho mune makatraya kuzviignore. Now vanhu vari kutaura vari kudai so vamwe vari kutopikisana futi navo nekutoenda kwavaita ikoko but kune vamwe vari kutraya kunosimbisana navo. So vari kuti how does this work? You get in with your ministers, then Ramaphosa follows with his own. Ramaphosa goes out and Museveni gets in kanjalo until all of you are finished. Yo Africa man right. Nyaya iripo kuona zvikiitika. Ramaphosa vachipinda uyu achibuda vachipinda vari kuchinjana. Ramaphosa ndiye atanga kupinda then vabuda ava ndobva vapinda kunoona iye Jinping president weChina vari kuita kuti line up reso saka pari kunzi muri kuenda kunoita sei kunobhega nzi begging muri kuenda kunoroya saka nzi zvinofamba sei mapresident ekuAfrica kana muchizosvika pakunodavo. Ndo imwe nyaya iri panapa. Umwe ari kuti haandabvuma hangu Mugabe had more power and charisma that same President Jinping came for a state visit kuno. Aiwa Mugabe ongoromono. I think ndopananzi musaenzanise Mugabe nechi ndida kuzitoa zvinhu zvakawanda zvangu because Mugabe ufuta akasiya konzeresa trauma kuvanhu vakawanda. Vanhu vatori bitter up to now because of this whole thing cheZANU-PF. It was because of Mugabe but ndopari kunzi asanga ari nani pakuti iye president wechina maitomuona kuno ndiye aitofamba iye kwete kuti ofambirwa achienda kundo imwe nyaya yekutaurwa pane kuti mutenderere muchienda muchichinjana kunotanga muda unomugwadama munomufambira ari kwake ezifi makambomuunganidzo. Mumwe ari kuti where's our president Kashi? We have seen other president meeting Xi, but ours is nowhere to be seen. Apinda Sangara, I think we are going to free mode. Zimbabwe is a friend to everyone, works incredibly well. I don't viral right because we sort of I think we don't say the way everybody is started. As a breaking news, historic moments of Zimbabwe-China relations. President Emmerson Dambudzo Mnangagwa meets
President Xi Jinping in Beijing, China. This landmark meeting set the stage for strengthened bilateral ties, increased trade and cooperation. A new era of mutual growth and development begins. Breaking news. Historic moment. Historic moment yekuenda rokumbira here yekuita bosi chiri kunyatsoenda unofambirwa ikoko tikada uchinyozochiongorora totombobvunzana kuti chii mungazvipindura imimi. And the funny thing ndechekuti vanhu vekusouth Africa pavakatoona this whole thing president wavo pakapinda imomo vaitocomplaina. They will be like, iwo mudhare wewe Ramaphosa ngofambira zvinhu nebasa rezivo chiyo fambira zvinhu nebasa rezivo uchienda kutanga kukumbira vanhu ikoko. But kuZimbabwe it's a different story. Vari kutoita utobuda historic moment. Agore rino viral mukazvirega. Ndazviona hangu pane ndine vanhu vakawanda ma timeline avo ma stories ma Facebook evanhu ivo varakachiva arita kucelebrate as if patoachivwa zvimwe zvinhu zviri better, because maZimbabweans were complaining nezuro vanga vakawanda vanga vari busy kuverenga raisi cheko vachida kutry kudefenda mukuru wavo chizonzi kumamwe president vasvika vakanopinda kuwanda ko wenyu ari kuita sei mimi chii chakadaro ichocho kutenderera shosho nemari yenyika ichitambiswa munhu achitadza kuenda kunosangana naJinping otangirwa naRamaphosa akava nezuro akangonosvika akapinda kanomona chii chakadaro ichocho ndozvaitaurwa nevanhu. Saka manje kubva pavakatanga kunzwa izvozvo vakapinda busy vaita kushivha so vachiita kuverenga raisi imi papakashata. Asi nhasi vabuda mbako manje nhasi vari kuita vakaita kubata muflag, nhasi vane chimuti vari kuita kucomplaina. Umwe vari kuti history asi yabvuma China kutipa zvombo, Russia ungati zvakaramba. Nyaya yacho yatove zvombo abosi chikosi munga celebrate. I don't see anything to celebrate apa zvinhu zvakadai so. Zvingati breaking news, historic moments to go and beg, having deals for externalization of precious metals. Sorry meaning tukuda meaning ezvinhu zvokutaura iwo. Sorry maningi baba tiudze meaning ezvinhu zvokutaura, because you can't say it's a historic moment. But I believe that's why zvichinzi vanhu ivava vakabrainwashwa brain dzavo vazhinji vacho kudzungairiswa che, because I don't think kuti ungaswera uchidefenda zvinhu zvakadaro kana kutaura zvinhu zvakadaro nepfungwa dzako dziri normal dziri kudhonza dziri kufunctiona dziri kukakata chadzozoswera uchiti historic moment yekuti vaenda vanosangana. It's a good thing sekutaura kwanambozviita kana vaenda vanosangana naJinping vari kuenda on behalf of Zimbabwe, not on behalf of ZANU-PF. And icho chichangoramba chiri chokwadi chero mukachitoregedza uchinzwa, because vakaita zvipande ikoko zvichatanga kuswera zvichinetsa vana vedu mangwana. Tatozara takunzi aiwa mamadzisekuru enyu kunoku kune 17 billion iri kuno, saka toda kuti mutidzosere mari yedu iyo. Ende imwe nemabhizi kutaura kufokasa nekuti nyika yakatora nguva ichidamagwa, saka toda kuti toda kumborecover. Kwambona zvinoita machangs akaiswa mvura so akaiswa mafuta handiti anotanga kurowa recovery, because machangs anobelieve kuti vanosvina mafuta kubva mumachangs handiti. Saka panoiswa mafuta manje akubikwa anenge akutora mafuta ese, so kuti machangs anoda mafuta akawanda anenge akurowa inonzi recovery. Saka panguva yacho imwe mauro wacho recovery kuti economy yedu nenyika yedu the way zvaitwa yanga isiri right. Saka tada kuti kugadzira nyika, ndopa munotanga kuudzwa kuti aiwa kune zvikwereti zvakawanda zvakanotorwa nemadzisekuru enyu, saka zvinhu zvekuti tofanira kuzvingwarira. Historic moment totoziva kuti kwakuchitaurwa nezvechindo. That's why ukaona panapa tichiti hatizorore 24/7 tida kunyatsokunzwisisa what's going on. Ndo nyaya inenge iripo panapa. Zvimwe zvese zvaanenge atori madrama mafaniza historic moment ichi. But anyway, nakoni ndingoya panapa muda yeZimbabwe ndikuzivise zvinhu zviri kuitika. Vamunangagwa vazoenda kunosangana ona president wekuChina. Ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi. Amen. Nyaya iyi muri kuiona sei?